ashe nguva dzose. Wazvinzwa? Shoko romubva rapokera ndinopokera zvakare richiti farai muna ashe nguva dzose. Handizve? Hanzi kupenya kwenyu kuonekwe navanhu vese, kururama kwenyu kuonekwe navanhu vese, rugare rwenyu ruchiviwe navanhu vese, imi vana vaMwari. Vateveri vaAbhurahama, vateveri vaDhavhidhi, vateveri vaPauro, Enerst Paul Mwazha weAfrica. Haleluya. Umazuva okupedzisira toita rufaro mumwoyo. Kare takasiye zvitema, zvino zvakasukwa neropa raJesu. Toita rufaro mumwoyo, hakutina kusuwa muri mudzimba dzaMwari. Miviri yenyu amatembere aMwari, miviri yenyu yava ugaro hwaMwari. Hakuna kusuwa mudzimba dzaMwari. Mune kufara mazvose, chasara kubhururuka. Nokuda kwomufaro wacho, nokuda kwokunakirwa ikoko. Wazvinzwa? Vadzidzisai zvino vakomana nevasikana, varume nevakadzi, vatungamiri nevateveri. Vadzidzisai umwari hwo. Zvino tiri kudzoka, tiri kudzoka. Tinenge tiri pano tereseresa vanhu. Tine vere? Tapedza sabata ndopatinonamatira vanhu vese, tichinaisa maoko pai. Vanhu vese vanonamatirwa nenhume. Chatinoita nonamatira mabhishopu nevafundisi. Vafundisi namabhishopu vakukunamatirai kusvika mapera mese. Maisa maoko pamusoro. Mopuwa kufunga kusva. Amen. Amen. Mopuwa simbaitwa. Mopuwa mufaro musha. Mopuwa kuziva kusva. Gloria. Amen. Hakuzovapo kusuwa, hakuzovapo kana kutsama mudzimba dzaMwari. Miviri yenyu inenge yetemberi dzaMwari. Saka vanzi ngavabhabha zita raBaba neramwanakomana neramweya mutsvene. Kuiswa Mwari Baba naMwari Mwana, kuiswa mweya waMwari nomweya waMwari nomweya womwanakomana mauri anonzi mweya mutsvene. Iye ndiye wokupindura mafungiro ako namaitiro ako. Hauchadi zvenyika, woda Mwari kukunda zvese zvenyika. Tsvaka zvese zvaunoda uchiwana, wokuita zvese zvaunoda kuna Mwari uchizvitirwa. Hakuna nhamo muvanhu vaMwari, hakuna hakuzoipo kusuwa muvanhu vaMwari. Saka waona vai kumhanya vachidai nuri nguva yadi vari kuuya vanhu ndava nemasakazorwa pai ichokwadi. Vanhu vaMwari vanongobarwa vari vani, ivo vakanzi nyika igureka neiva vasati vadzoka. Kana variva vabedzi zvapera, nyika yakutoguma. Topinda muparadhaisi. Inonzi heaven on earth. Tiri mudenga izvino tiri pano, nokuti Jesu ari mumwoyo yedu. Vabhabhatirwa musarani neramwanakomana, mukati mavo maiswa Mwari Baba naMwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene wokudenga. Ndinotiritesa vanangu, uye ndimunondibatsira mubasa rokusika Afrika chaipi. Nyika dzose dzamirira Paulo tapedzisa basa raAfrica chaicho. Zvine zvino Jesu tiri kumisa munyika dzese. Ndatenda mufare hazvizwa hana, munozvinzwa haikunofa hakunosuwa nokuti avamwiri vese hakuna urutire rega kusama regaro rumwe kusamutsini wakutorera hacho nhako mupene pasi zvese hakausiva chakapanisakapa Mwari rudo ruda runa shura harutsamwidzo harizvisakire zvako runozvirama. Ciao.
garai pasi. Iti garai pasi. Iti garai pasi. Iti garai pasi. Garai pasi.